asi baba Simba kana zvimwe zvinhu zvamunogwa emuri munhu murume handizivi makona mamunofamba mukatamba tamba one madzimai amune muchitirana nawo munemo kana je musava muchiudza mudzimai wenyu haazviwisisi hamuzviona ezvi mainzi makanjita munemo kudana namaika indakatozvadere kuti pamwe ije asi zvinhu zvokuti munoya muchiudza mudzimai wenyu kuti maiyekera kana kuti maipingi vanditi ndoda kutoya kuzogara pamba ipapo patsva vanozvitora siriasi vakazvitora siriasi vanogwadziwa hamuzviona zvinhu zvokuti munofanira kuchenjerawo imi kuti hamufaniri kutaura mashoko akadero asi tichiri ipapo manje baba Simba pano pamusha tiri kuvakira imi nababa namai Simba naSimba naRuva handiti vanhu vese vari kuona vachizviwa nana Sabhuku zvakare nana Chief nevase kumusoro kuna na DA vanoziva kuti pano pamusha pachagagwa namai Simba nababa Simba nevana vavo vaviri kuti muchazozvara vamwe hazvinei nesu ambozviona hakuna zvimwe mukadzi uri kufanira kuzogara pano mashiwa nyangwe mai Simba vakabika tii amaireva yeBlack iya muchiti ndosaka ndingarirambo here munhu ndichimwa tii yeBlack chipoto changa chakasviba baba Simba kana maona kuti mai Simba vari kukonwa kubika tii yakasvukira torai poto makanyarira mosuka-suka moisa yenyu yamunoda ndoziva kuti mofarira mapoto ndikangoone muchibika musuya vanofarira zvekubika baba by the way ndo love yavo yandakaona kuti I think vanofarira food yavanobika kumwe kwachona hakusi kushucha unovaona kuti mumwe wangu mabikira ari kuita handiwo chirega ndizvibikiri asi amwe angona kufunga kuti kukara kusiri isu tinozvitana nazvo dzedu tinochinjana mapoto kubika hino kana yava kufunga kuti pamwe inini hangu kuti changizi rangu rinake ndoda kuti rikufuraiwe so mudzimai asingagoni vobika havo vasingarovi handioni pane chakashata ini pane chakashata here baba yekera naimi muchivabikira ndimi vachirya muzovanyimizve shuwa here hanzi saka ndo zvatangoti tionesane vari kuzviwa mashemana nekuti vakatadzi nditaure nemiwo kuti ipapo uye hanzi musarova mukadzi kana mamuchirova zvakaperera kumashure handiti ka nekutyisidzira kuti ndokudai ndokurova nechakati hanzi zviregei ndasaka ndati handisi kukutongerai mararamiro enyu ndofunga kubva musi wekutanga handina kana kumbokutongai handina kana kumbokuharasai pano handina musi wandakati batai foshoro mite ndakambodero musi kubva ndakatonga kurequestai kuti mungobatsira ndevava vezvitina kuitira kuti muone kuti hamusi kubigwawo here ikoko hamuzviona zvoga ndo zvavanenge vachiita inini ndinotomboendawo kuzvitina vanozvisiva kuti ndorevane pano ndichi offload tese tichiverenga zviri pachena saka ndo zvandongoziva zvega baba Simba handivatumi ndoda kukudzai chokwadi ngavapupurira ndakambokutumai ndakambokuti uyai nengoro yehuni pano izvozvi tinoda kutenda panext stage yeRiverside havagoni kundosunda bhara baba ava kuti vandobva narokure bhara racho richichira pano irequest yatichatozoita yemalodhi eRiverside rachada kuzosengekwa hamuzviona saka ni I think ndo mararamiro atiri kuita pano handina nguva yekuti ndinotuma munhu kuti hoyo I think ndadzidza mune zvakawanda asi ndo nyaya tangoti tionesane kuti kana muchijoka nana mai Keresenziya nana mai Sekai nana mai Dei nana zvichauya nditika chiregai kuudzawo mukadzi wenyu uye chiregai kupromisa vamunojoka navo kuti ndo uchagara apa havasi kuzviwisisa mai Simba kana ndataura sezvi zvazviri kuti muchafanira kunovafurufusha kuti munhu andika saka I think mashemarienzi ndasvita shoko kunani kuna baba yekera aiwa ndiri kukumbira ruregerero pane zvandanga ndichingoita sekuti ndabatikana nekusazivawo kwangu kuna sisi Shero ndakukumbirisawo ruregerero kuti mundiregererevo naivo sisivo vandiregererevo vari kundiitirawo chakanaka mukati mouno musha ndakukumbirisisa chaizvo vana vangu vaende kuchikoro ndakanga ndarasika kurumidza kufunga kusiriko ndakanga ndatoenda mudondo pakufunga saka ndakumbirisisawo ruregerero ndiregerereivo mundiitirawo chakanaka pakati pauno musha sezvandakatotarisana nazvo zviri kundifadza zvisingaiti vana vangu varambe vachienda kuchikoro nasisivo vandinawo pano basa rangu rifambe zvakanaka semafambisiro avari kuriita sisi Shero ndakumbirisisa ruregerero ndiregerereivo haisati tanga problem nemisu tatojaira zvedu tinotoziva kuti zvinoitika but kuti vanhu vari kukusapotai vacho havazozviwisisi ndosaka ndauya ndichitaura navo vari pano basimba vanhu vanga vachiti ngavatsanangure ndofunga mavahwa vachitaura isuwo takazoudzwawo nehama dzavowo masituations kuti zvinombodai asi zvavaingotaura kuti mangwana muchavaona vane vadzoka zvavachitosvoda kuti nondotangira papi chakachata bomba jaketi rekuchikoro mupfekedzei kana handizivi kuti dzotendekweredzi
Right. This is a guide for the people. Iwe nathi ndinowakufara iwe. Jesu unozodei. Ndimwari wakanaka. Yeah, ndimwari wakanaka. So guide for the people. Nasi ndasorera ndiri mukati meguta rekwagutu pandawana. Unozodei. Simbi dzedu dzakauya dzakajegera dzakakwana dziri 4 o'clock yakachaya ipapo. Ndokubva zvanzi nemachemarian for the people. Jesu kana takuinda kuchikoro. Takuinda maisimba. Yoweka. Chakachata. Bomba jacket rekuchikoro. Mupfekedzei kani. Handisi kuti dzotende kweredzi. Neti rekusvutu. Unozodei? Cheka. Ni mwari wakana ichebutton. Ndi mwari wakana. Ndi mwari wakana. Ndi mwari wakana. Bata my uniform. Ndi mwari wakana. Ndi mwari wakana. Ndi mwari wakana. Ndi mwari wakana. Jimari wakana. Unozodei Jimari wakana. Jimari wakana. Cheka iwe. Jimari wakana. Jimari wakana. Jimari wakana. Jimari wakana. Wewe cheka. Jimari wakana. Wachana iwe. Yeruwa wazedera. Oh yeruwa wazedera. Yeruwa wazedera. Oh yeruwa wazedera. Izedera mjuse. Izedera mjuse. Izedera mjuse. Izedera mjuse. Izedera mjuse. Ndo wakufara nezvamandiitira ndotenda nezvamandiitira pamwana wangu chainge akachena ndozvitenda nezvikudza murambe makadaro. Ndinokumbiravo ruregerero, ndiregerereiwo. Ndaisaendesa vana vangu kuchikoro, simba rachena rutendo vana vandakabereka. Ndokumbirisisa ruregerero, mundiregererevo vana vangu. Ndiri kukutendai chaizvo nebasa guru ramuri kundiitira riri kutungamirirwa naSisi Shero. Vana vangu voenda kuchikoro iko zvinovachena ndazviona. Uniform haiwa ndinokutendai murambe makadaro. Last time pane mapoto atakati Saturday takwanisa kuti tinoekera. Mabhodho aya tatakambondovhunza tamashaiwa. I think antonetsawo zvawo. Ndo mabhodho aya guys mapoto atazokwanisa kuti ndiwane. Then ne ichi. Saka mufaro wacho ndipakati unotozotora nekuti unotozomira kuti zviuye. Saka mabhodho ese tasvika mazhinji kwasara masaizi handisi ndo masaizi 15 ekati 20 mazikuru. Madoko atakavhunza last time tamashaiwa. Mapoto for the people. Unozodei maisiba for the people. Wazinacho. Janda. So guys, for the people, takunanavira kuroofing nezira Jesu unozodei. Saka izvi zvipikiri zvedu zvekuroofing. Right, ndizvozvo. Tainguwa yedu tatobata uko tabata
then uku kuunifomu ariko migoti yatazowedzera ikati vana mai sima migoti nezvimabhodho nezvimapoto nekuti panapa panguva chizomirira kuti bhodho ravo irorodzva bhodho takamenge taboti bhodho chengeterai mugozoti shandisa mupamunyowani tinazvo kureva kuti takuti tichipinda mapuranga edu tikakwanisa kuti anga achisvika pano zvotibatsirawo zvakare but for now muzuva ranhasi izvi ndo zvatinazvo vanhu vamwari. Then ndapuwa mabhanana guys, hakuna chisingatendewi. Mabhanana mamwe ndamarya ndandowana njara vanhu vamwari, ndandofa magutu pano ndandarya 5 handichazivi. Mabhanana for the people, but hai mabhanana tapuwa nemushe mari yenyu unotazva kutengesa mabhanana magutu mupandawana unobva kuekera kushimani kuekera ndatokamwa chikoro chachoni chaambondiudza mabhanana wose mahara vanhu vamwari kandaa munomuyungira muchirya hani mozviona kurya uku chisekerera. Aiwa, ini ndinokutendai nebasa guru ramuri kuita. Ndaona waya, ndaona mabhodho, ndaona mabhanana, zvese zviri kuitwa. Basa guru randiri kutungamirirwa naSisi Shero. Ndiri kutenda zvikuru, ndokutendai nebasa guru ramunondiitira mukati momusha. Zviri kuratidza kunakidza ende ndiri kufara chaizvo. Ndapa kutenda kukuru chaizvo. Murambe makadaro muchinditungamirirawo. Amen. Ngoti kwavira guys, ndo zvamuri kuona patava apa nemudhuri wedu. Zvitinazvo zvikuti meza tangoti kutenda Mwari nekuti every stage yatiri kusvika madhirama acho ni tikazotokuudzai nichatozoita iri story time yezvimwe zvinhu zvezhira chaiyo yanga muchapindi napo ndokuitirai mangwana nyaya iyoyo kwachena iro zvikwavira ndozoita iri mangwana. Saka ndo zvamuri kuona kufront kwedu, ndo saka mamuchiona ndichichema simbi dziya kuitira kuti pachigogadzirwa malinduzi nechiring beam chepavhuranda pedu apa. From there vakuchikwidza manje maline avo ekupedzisira so that vachigotanga rufini yavo. Saka tichipedza mapuranga takupinda pamazengi. Saka mapuranga ndo atofanira kuti mangwana anga achisvika nezita raJesu so that vagadzire because anozoshanda futi makuisa chibhimu chedu chepapapapa. Saka zvinoshanda izvizvo but Baba Simba ndoziva kuti ndakazoudzwa shoko ndababa Simba vakati ndiri kusvoda, ndakutobataura on behalf mashemarienzi, ndiri kusvoda nezvandakazoita musi uya zvokuti ndakabuda ndichiita sekuti handakufara uye kuti ndoda kunomangana kuti ndiri kumbunyikidzwa, ndiri kusvoda neizvozvo uye zvinhu zvokuti zvinombondibatawo uye pane muzukuru wavo akazouya wakatsanangura akati no zvinomboita seizvozvo asi kuti varegererei muzukuru wavo achazoto wanzi mayani. Ndikati aiwa zvakanaka nekuti ndisingazivi. Saka Baba Simba vari pano vanoda kukumbirawo zvakare ruregerero nezvavakatiita papo kuti nekuti isati nambota kana basa nazvo takangoti kuna sabhuku navo chikati isati izodi kuti munhu wezofungwa tinomubunyikidza asi isusu basa hatisi tinongokondinya patakabata hama dzacho ndo pavakauya vakationesa tikawisisa tikati zvakanaka kana vasununguka Baba Simba ini ndinongovamhorosa ndefunga ndinambokuiginowa ndi Baba Simba ndakangovamhorosa vachitosvoda vakazotaura neboys kuti ndikushaya kuti ndotanga kutaura nani naSister Papi. Saka ininiwo ndakabva ndazivawo divi randa ndisingazivi ndosaka ndava nawo pano ndichivakumbirirawo zvakare ruregero kunani kune mashemarienzi zvomuchiziva kuti chese chinoitika tinototaura. Nyaya yevana vechikoro ndo yainzi munofanira kuti ndofunga mutsanangurika kuti vana havatendeki kuti vagare pamba even muchifunga kuti pamwe zvinogona kuzobudisa imimi mari kuti mozotsvaka kupi mari maybe kune mwana anoda kuvasiponza chikoro kusvika vapedza. Pamwe ndo stress yamamune hatiziviwo kufungawo kwandakuita divi rangu pamwe ndo saka vangu vasingadi kuti vaende kuchikoro vachiti school fees ndoseiwanepi havaendi kuchikoro ngavagari asi ndiri kufara ichi chakutojaira ichi kuenda kuchikoro pachatozwa follow up ndokunganya kuti kanga taenda vana varamba vachienda kuchikoro zvokuti muchazoiwana kupi school fees muchazodii kuda kune vanhu vanogona kusoramba vachivabhadharira kana varipo tinotofara vamozviona. I think ndauya ndogona kuchema pavana mabhuku echikoro nemapenzera ndozvo ndogona kuchema pavari. Uyu Simba handizivi ndokunga wakanyanya kuzogumira pakati last year saka headmaster vakazoramba vakamudzosera zvekugrade 1 ndakamenge ndati ndoda kuti ndinohwisisa kuchikoro kuti sei nokuti vakura matauriro avaitiita vaiti hanzi unoita manamba 1 manamba 2 saka kuda paakapedzisira pachoni papo ndofunga vakabva vangoti pamwe akainda here kana takadii. Saka kuri kunzi kuti aende mugrade 3 hazvigoni ndonga grade 2 yacho wakangoti hambichana kwakusiya ndofunga nenyaya yeschool fees I don't know. So ndofunga kana pane munhu ndinozogona kuti vatsvagirwe kuti zvigozoita kuti vaende kuchikoro handisati ndaziva kuti back dated yavo une chikwereti chemari handizivi hambozviona. That's how I can only help you inini mabasa andogona kuita tochibata ekupedzisira
Mabasimba inini ndofunga andipo pakuti ndikupikisei mararamiro enyu. Namaisimba nditi